Right, now we know there. Kuna kana kusailos atira Gwishi admire na Mary Gwishi Elvis Gwishi nyawashe nzimakapaza msha wangu Right. Pamusoro mambo pamusoro machinda ni mamwe wese wakatikuti nawe yanga akamira sekuda izvo muna 2015 muna January kubudikidza nemukomana anonzi Elvis Gwishi. Elvis Gwishi mukoma waAdmire Gwishi ari pano nhasi. Ndaibenge ndichibvunza hangu panapa kuti nyaya yangu mafambiro yakaita handiziva kuti Elvis asipo nekuti ndiye the lead person wandakadhira naye namai vacho, asi vese unfortunately avapo. Asi zvisinei ndichangopresenta nyaya yangu semaitikiro yakaita. Right, muna 2015 Elvis Gwishi Mbomira ndiana wakasungisa iwe ndakakwira dare Elvis Gwishi, Admire Gwishi na Mavis Gwishi. Mavis Gwishi ndimai vacho ndovamai vakomana tour. Ndimai vakomana tour va Elvis na Admire. Asi munhu ane nyaya yazoita ndikwire kuno ndi Admire Gwishi ari pakati pedu nhasi. Okay, fine. Good. Okay. So zvakaitika muna 2015 muna January Admire Elvis Gwishi andasingamuzivi, asi chakaita kuti Elvis ndimuzive kana muchizonditenderawo ndichaita kuti madzimai angu vazopawo umwe uchapupu, asi ndine zvimwe zvandichatavura nekuti varimo zvikari munyaya iwe. Elvis Gwishi akasungwa nenyaya yerepo ndobva aenda kujeri. Right, so aenda kujeri kudaro kubudikidza namai vake because kwaidiwa mari kuti abudiswe mujeri. So sekutaura kwaita mai vacho hakuna munhu woukama akakwanisa kumira naye nyangwe dai vaitsvaga mari yekuti abude. And zvinoratidza sekuti mumhuri mune makakatano anga arimo zvekuti vamwe veukama iye achipupura Elvis Gwishi wacho unfortunately apo pano aitotaura kuti vamwe ana baba vacho vaisatoda kuti abude mujeri nekuti vane makakatano avanga vainawo mukati memhuri. Asi zvisinei ndakakwanisa kumubatsira nemari yaaida kuti abude kujeri ikoko, but condition yanga iripo imari yanga iri $700. So ndakakwanisa kuvapa $700 iyoyo. Elvis Gwishi achibva abuda mujeri zvichokwadi. Abuda mujeri sezvandataura kundogara kuGlendale. Vakandibata ndichibva ndauya kuno musi wa8 January ndakauya kwaGwishi Elvis adzoka kubva kujeri. Tikagara pasi tikasaindirana mapepa achititenda achiti vanhu vamwana ndizoti mandibvira nekuti asi zvisinei ndoda kukutendai nekuti mari yamakabvisa yaita kuti ndikwanise kubuda mujeri, asi handikwanisa kukupa iri mari sekutaura kwangu kwaita mai vacho. Akatokwanisa kukuchekera nzvimbo yekugara. Zvechokwadi ndakapiwa nzvimbo yekugara. Tikatoenda kuna sabhuku anga aripo pamazuva acho naiva muna 2015, but unfortunately mazita handichazivi because sabhuku avakazoshaya zvavo. Elvis ndiye uenda. Mati? Akakuchengera Elvis. Ndi Elvis. So takatoenda kuna sabhuku tikatoita zvese ndikatoiswa mabhuku emusha. And nyaya iyi payakaitika kumhuri kwana Elvis vanotoiziva isi nyaya inyowani. So ndapiwa pekugara paya ndakatovaka imba ikapera ndikachera mugodhi wemvura ndikatobata mvura. Asi pandaichera mugodhiwo ndaitoita zvekublasta zvekushandisa mahora zvokuti maitoitika noise muvillage, but ndakatozviita izvozvo kusvika ndabata mvura. Asi pane zvino wakazooma zvavo ndikacheresa futi gomba retoilet. Ndozvandakaita panguva iyoyo. So ndatopedza kutovaka imba iyeyi ndakazomiswa. Pane vanozviti ana baba vachona zvekuti kana ndikavaonana nhasi handitovazivi. Vakangouya ndobva vati chimbomirai zvamuri kuita, asi kuvaka ndatopedza imba yange yatomira. So handina kuda kuita nharo
ndakangoti it's okay. Imimi kana mune makakatano semhuri munogara pasi mowirira mosungana zvamunenge masungana. Ini ndakasununguka munozongondiudza zvamunenge marova. That was in 2015. I think around kuna May anjanisotoendera huko span time. Right, ndofunga ndakadzokera ku Glendale ndikanogara. The arrangement was vaizondibata vachindiudza kuti varonga zvinhu. So ndofunga ndakatora nguva refu ndiri ku Glendale ikoko handina kuzobvira ndazouya futi kwaGweshe kuti ndione zvakamira sei. Muna 2023 musi wa 3 January ndo pandakazouya. Asi ndauya ndakasvika kumba kwana Elvis Gweshe ndikaona mai vake varipo, iye wacho Elvis anga aripo. Ndikati nhai vanhu vaMwari, ndaona period yainyanya kureba because ndofunga mukatariswa kuti from 2015 kusvika muna 2023 zvechokwadi pakareba. Asi handina kuita basa nazvo. Asi chakazondikatyamadza ndechekuti pandakasvika ipapo ndakazonzwa kuti musha wakapwanya. Ivo ndiwo vakatozvipupura vega. Ndasvika kumba kwavo vakati vakanake kune zvakasara zvakaitika. Ndikati zvakafamba sei? Ndikavandiudza zvakaitika. Asi Elvis akazotaura akati no, isusu takazogara pasi semusha tikawirirana kuti aiva vakanake nzvimbo yenyu enderai zvenyu mberi muite sei muvake. Ini ndikabvunza kuna Elvis ndikati ko imba iyi yakapwanyiwa naani? Because ndaida kuziva. Elvis achitaura namai vake vanoti ivo imba iyi haina kupwanyiwa nevanhu vekunze. Kuti yakapwanyiwa rini ndiri kufungidzira kuti Admire anogwanonge ane information inotibatsira kuti chii chakaitika nekuti mumwe wevanhu arimo munyaya iyo yekupwanyiwa kweimba iyo. Asi chakazonyanya kundirwadza ndechekuti Admire ari pakati pedu ari kunzi imba iyi yakatovakwa inge iri 6 corner kitchen, yakavakwa ikapera zvese. Tikaenda pandakavaka imba iyoyo hapana kana chidhina kana saini yekuratidza kuti panga panemba. Elvis Gweshe achitaura ari kutaura iye kuti Admire Gweshe ndiye akapwanya imba iyoyo. Anogona kuzozviramba hake asi ndo zvakataurwa nemukoma wake. Akatora madoor frame, akatora mawindow frame nezvimwe sezvanga zviripo akanonovaka gazebo. Because pastendi papo tinoshare, ini ndiri kuzasi iye ari kumusoro. Akatonovaka kumusha kwake. Asi sevanhu vanga vachigarisana ndofunga ndakangoita mwoyo murefu ndikati ini ndakatovaka musha mukapwanya. Ndakambobvatwa nemweya kuti rega ndinomhangara kupolisi. But ndakazongozvidzora ndikati anosimba mukaka ndinoshanda imwe mara isi problem. Asi kunzwisisa kwandakaita ipapo Elvis Gweshe akazonditi iye ndakataura nemunin'ina wangu. Iye Admire Gweshe akapromisa achiti vakanake kana vachinge vazouya ndinovadzorera zvidhina zvavo nezvese zvandakatora pastendi ipapo. But to my surprise kusvika patiri nhasi haana kana musi wani waakambotaura neni. Asi musi wa4 iwo pandakasvika takatakurana inini namai vaElvis tikaenda kumba kwaSabhuku Gweshe varipo nhasi varimo muno mudare. Taenda ikoko Sabhuku ava, it was my first time yekuvaona because zvese zvandaita panguva iyoyo ndaitoenda through Sabhuku. Hapana pandakambotyoredzera kubvira tichitotanga ndakaenda through Sabhuku naiye Elvis wacho namai vake. It's unfortunate kuti Sabhuku anga aripo panguva yacho 2015 akazoshaya zvake. But maprocesses yese anga akaitwa hapana changa chisina kuita semazira andinoita. So Sabhuku wanyowana takaenda tese vanogona kuzopawo uchapupu hwavo. Elvis akanotaura nyaya yake pamberi paSabhuku achiti Sabhuku maita henyu mutsva asi ndofunga nyaya yemunogoneke makamboinzwa. Muna 2015 ndine mhosva dzandakapara. But unfortunately veukama hapana akakwanisa kumira neni. Ava vanonzi vakanake ava. Adzimai vangu ndakandinavo nemwana wangu mumwe chete mukomana anga aripo. Akatsanangura nyaya yake yese zvokuti Sabhuku hapana zvavasingazivi. Akati no, Sabhuku ndauya nenyaya yangu vakanake tanga vangu vakambomiswa. Asi ndakazotaurana nababa. Because anababa vangu vakamboita nharpo vakandimisa vachititi tovadzorera mari yavo. Asi nekuona chimiro chemhuri yekwaGweshe vakatonoti mari yacho havakwanisi kuidzorera.
because mari yandakaspenda then it was almost close to $3,000. Kana mai vaElvis Gweshe vanotozvipupura izvozvo. Unfortunately havapo mudare rino nhasi. Asi musi wa4 iyoyo ndapiwa express permission futi naElvis Gweshe taenda kumba kwaSabhuku vari muno nhasi. Takaenda kustand ndichida kunoona kuti kwakamira sei. Ndopa ndakasvika kuona kuti chiro zvikanzi vanhu vanopwanya. Nai vanhu vaMwari vedare imba kusara pasina chero chidhinha hapana. Asi chikundirwadza ndechekuti Adhimaya Gweshe kuburikidza nemukoma wake hamino kana tichiti mukoma wacho ari kumunyepera. Ndiye ari kunzi akapwanya musha iwoyo. Handiziva hangu kuti Adhimaya anga akamira papi. Asi panguva diki yatakazosangana naye tichitaura naye ane mashoko akataura akandibaya pamwoyo. Ndofunga kunzwisa kwangu mashure kwese ndakaedza nepandinogona. But yeah, it's okay. Ndakazama kunzwisisa. But anyway, hazvinazvo mosha. So musi wa4 iwoyo ndapiwa permission yekuti chivakaenda alright, it's okay. Kana mati makawira nemunin'ina wenyu achandidzorera zvinhu zvakatorwa. There is no problem. But handina kuzoona way forward. But ini ndakangoti simba mukaka. Handiti mari inoshandwa imo. Zvechokwadi ndakadzokera kuGlendale ndikanouya nemabricks 2,500 mahard commons. Ndikasvika ndikaisa pastand musi wa28 February 2013. Again ndakasvika pasina chinhu vanhu vaMwari. And ndasvika pasina chinhu again zviri kunongedzerwa futi kuna Adhimaya. Amai vake havapo pano nhasi. Ndine maaudios andakatovarekodha. Unfortunately maybe pamwe nenyaya yekuti anenge akarebesa ndogona kutadza kuzonyatsoziva kuti ari pano. Asi zvinhu zvakaitika masikati machena ende zvinonzi Adhimaya was there. Saka handichaziva kuti mukomana uyu zviri kunyatsokufamba sei. Because ndapiwa that permission on top of mabricks 2,500 andaona pasisina futi. Handitika ndatora vanhu ndivakomana 2 vandakatora kuti vandicherere makomba ematoilets mamo. Because ndakatanga kuchera pekutanga pachona ndakaona kuti site yacho yanga isingaiti. Uyu mukomana akauya akavamisa vakomana ivavo. Otherwise dai pasina kuti uyu akazoya akandimisa handifunga kuti kudare kunonda iwe. Saka handiziva kuti mukomana uyu ane dzimwe nyaya dzake here dzaainadzo. But I'm still yet to pick kuti nyaya dzake dziri kunyatsokubva papi zichienda papi. Because ane mashoko akazondiudza because inini Magweshe macho anti chero history kuziva kuti kubva papi zvikuenda kupa ndinyatsosiya. But apparently ndakatozodzidza kubudikidza naye kuti pa same piece of land yandakapiwa iyoyo pane dzimwe nyaya dzakaitika kumashure maybe arigona kuzoshiya nini because akandiudza kuti ana Masuku, I think you know Masuku oGlendale. Zvikanzi ana Masuku vakambozvizama. Ndofunga ndakazoda kutsvaga zvinzi akambotengeserwa land ipapo ndopakazoita hondo dzaElvis achirwisa maparents ake kuti musatengese land. Then ndobva azowina nyaya iyeyi. Saka land yanga yamaoko aElvis. Ana baba vacho vanga vasisina control. Saka handizive kuti ndopa ari kuzvitorerawo here. But ndakaona sekuti case yangu iri different from zvakaitwa zvikwana Masuku. Because Elvis kutaura kwandiri kuita nhasi aida yanga ari mujeri. But tinotenda Mwari kuti Elvis is out. Panapa it's unfortunate hapo zvake. Saka namukomana uyu ndofunga vedare ndo nyaya iri. Saka ini ndofunga so vedare ndofunga ndo nyaya iri. Adhimaya Gweshe andishungurudza. Mangari wapisa sababu mama zvimwe ndazvinzwa zvimwe zvandidarika ubvumere mosha yakupomerwa. Handina kunzwa mhosva yandipomera chaizvo mukomana because ari kutaura ndondo dzezvakaitika kumashure. Nyaya yake chaiyo haana kuninanga direct. Naudze mukomana wako inini nhau yandakanzopa samona yanoropa samona anoti yakapiwa kwekugara akaraka pakapunzwa ndo mazuva andakanzopa samona ndo zvandaya ndichingofunga kuti ndo zvanyaya nayo
zvimwe nhoroondo dzaangaitaura ndinogona taurisa kupindure nhoroondo dzaangaitaura ndinoteerera. Inini pastand pangu ndakasangana ika1 achichera gomba kuseri kwechuru, ndikatozoinfomowo nevamwe vanhu vakandiudza kuti iwe seri kweyadhako kune munhu ari kuchera gomba. Ndobva ndaenda ndikanoona vanhu vaya aichera vanga varatora vanhu vandotoziva imurai. Manga muri mustendi mako? Ndobva ndanoona vanhu kuziva ndikati ndimanani inini. Vanhu vaye ndavaziva vakati tatumwana kanaki wacho handimuzivi. Vakomana mibva mamira kuchera. Munhu yana kanake wei ndifunga akazouyawo ndofesitamu yangu kumuona. Akataura nhoroondo idzodzi dzaritaura idzi kuti ndakazodai ndakazodii. Ndikamuti stop, uya nevanhu vawakadyira navo iwe kuground. Akauya naamai, ndikazoedza kubvunza amai even kuti mari dzacho chaiyo ndikati vati amai makapiwa mari makaisa kupi. Vakatotorawo vanhu vakauya navo kanake kuti vaite madhiri avo iwaya. Maybe amai kana vakapinzwawo muchidhiri chaitwa ipapapo havana kana anything chavanogona kutaura kuti ndakapiwa mari kana ndakatenga plate kana kuti ndichiita zvinoti. Saka ndobva ndati stop, uya nevanhu vawakadhira navo vataure kuti makatengeserana here kana kuti mune mamwe maagreements avakaita. Nekuti Elvis wataura on that period zvechokwadi aiva ari kujeri ende ini ndaitora nama expense kutoti ndikwanise kuti ndibudise poma mujeri for that time. Ende ndikatozodzoka inini personally ndini kuti ndakatotengesa mombe ndikatoita kuti ndikwanise kunobudisa mukomo. Yakaita nyaya kapera kwayakaita nyaya. Asi kana vaine dzimwe mari dzavari kutaurawo kuti dzingadzibvisa takadai dzikazonoshanda dzakadai, maybe ivo ndo vari kudziziva vazotengeserana munda wangu, asi munda ndewangu ini. Iwayo mahistory kwadiri because nguva zhinji ndaenda kuBotswana. Saka zvimwe ndaikonongozoudzwa chete kunzi asi zvokutonzi pakavakwa kicheni ikaparara izvozvo ndakazvinzwa. Handina kuzviona. Zvinhu zvavari kutaura kuti pane zvidinga zvavakazowinzawo hamuna kuvazvoona. Hazvidina handina kuzviona. Zvine proof yandinoona ndezvekuti paive nechikicheni panotooneka kuti pakambocherwa zvinhu zvimakomba zvakambocherwa zvakanga zvimumisa panguva iyoyo nezvekukunzwa kwamakicheni ayo wazedede. Inini ndakanga ndiri kunze kwenyika. Asi ndaidzinzwa nyaya dzachinana baba vachirambawo nhau dzipi. Sazvokuti munyina kwari kujeri vakoma kujeri azvo kuti pakapinda munhu azvipinda pakati achibvisawo mari yakabvisa zvinhu vakuya kwandiri zvatozouya ndichitonzwa yeye achitozvitaura kuti ndakapindawo pazvirisoso because kuti ndizviprove ndakati uyaka nevamwe vanhu vakataura kumbamba medu isu tiri 8 handifunga kuti pane ani involved munhau iyoyi angaidzivei, otherwise angangotendera achiti kuna amai ikoko. But isusu tiri 8 vakomana kudai so handifunga kuti pane aripo pamaagreements ese akana pakutaurwa kwezvinhu izvi. Asi kune vamwe vanhu maybe vanogona kutodura vakatoita agreement navo. Imi mukomunyina wenyahana umbotaurawo mazve kuti pane munhu akaita ndigonobuda kujeri tikasokone zvese hapana zviitsva kutozvidzwa nhasi pasamunga kudainza mataura hapana mbutaura pamusoro yenyaya amene ndingakwanisa kubvunza vagweshe sabhuku gweshe muchinda ari kunzwa munomuziva nenyaya dzei? taurisai sabhuku. Handina kumuziva kuti ndakagara ndichimuziva kwete, asi kuti inini ndava sabhuku manje ndakaona achiuya nemukombo uyu namai vamai vake vachiva vachiti nyaya dziye yemurume uyu akatibatsira. Saka tauya naye kuno ataura kukontinya kudi kuvaka. Munozoona pachivakwa munozochiya kuziva kuti ari kuvaka ndiani. Yemurume uyu atauya naye uyu.
kokuti semusha wenyini makada take over na sabhuka yavaripo yakati hava yenyu asi mimi munogara mumusha musha wakanga wavakwa nemuchinda uyu ukunzi wakazofuma wakaparadzwa makamboona inini ndinogara mumusha asi 19 years ndiri kubotswana handiti 19 years kana iye yaitoona zvakatozibotswana chichigara tese kubotswana zvari kuti ndanga sipo ndande kubotswana hakusi kunyeka ishuwa ini ndauya ndakasvikozvinzwa kuti pane imba yakakwana asi kuti akakwanwa nouyu kana kuti nani izvo zvandizvizivi kuti ndiana akakwana asi kuti pane imba yakakwana ndakazvinzwa kana ivana Elvis achake vaitotaura nezvazvo kuti tozodii naamai guru handiti tinofandoperera ava ndinotendesa kozvokuti matimashonzo matatu kati mwedzi wapfuura pamakaunza 3000 mahadi common akuti akazvisapira 2500 irini musi wa28 February sabhuku vakanga vapa makazviona here sabhuku zvidinha zvakaya nemuchinda sabhuku anogara kunge kwerodo handiti izvi zvirikuitika kunzvimbo yerodi ndototi ndapfuura neko ndichienda samwe uritorimugorodi asi kuzvirwa kuti taura kuti ndanga ndaudza zvidhina handichazoona vakataura asi ini zvidhina pachangu handina tinotengesa sokuti muchinda wemanzwira ndaita achitaura vati ivo vakazouya naamai guru venyu naElvis anondiye ane nyaya yemunhu vachinotaura kuti takuita take over takupedzesa basa rakamhengera pazo ramapupura ndikichene zvechokwadi yakanga yavako asi iye ari kutorangura kuti kana kuti tipanga pane chinhu pakuratidza kuti pakatiparadzwa pano kurati chapupu chekuziva kuti munhu akatengeserwa munda achitsikinyura mwana wenyu jeri inyaya yechokwadi asi uyo akanga asipa ari kubotswana ari kuzoklema zvakare kuti munda uyu ndewake asi wakatengeswa tototi wakatengeswa nemwana wenyu ndangoti pakupaongorwa zvakanaka taurai tinzwa munda wekutorwa iyadhi yanga yakatowa dzimba kudhara nemukomana yachine yakatengeswa vanhu vakamutengesera vakomana vari kusiya kutaura vevavo ifungana nhasi vachitotenderera vachitotengesa nzvimbo dzakatowanda kumusha namakambonzwa ndakuri vakomana nonzi matwins ndo vanhu vaakadhira navo saka zvekuvaka kwemba uyu ngomana iti akaenda kubotswana inogona kugara kana 2 years aripo kubotswana saka uyu akadhirana namatwins tiri kuona kubata bara iri zvise kuna secretary inzombe zvakachiriterei sabhuku achitaurwa angari baba vangu vanga varipo panguva ino vaibva vane tsamba yavanga vanayo yakabva pachief tuwezve kuti sabhuku akasaina panotengeswa munda anobvisa mombe baba nyaizvizvi vakabvira vadzeramba vanobva vazipindira kuti kutengeswa io sabhuku akavasainira avatonoziva munhu iye achitomupenyu akavasainira aimira sasabhuku vakomana varino vane munhu vanotsvaga omira sasabhuku vopinda panhau idzodzo dzokutengeswa kwevhu nanhasi richiri kutotengeswa nzweo kana gwesheka murume ari kutiye hama yenyanga yerujeri zvinhu zvakaitika izvi hama yerujeri aizisa mari yekunzi mari ichazodzorwa asi adzoka kubva kujeri akatenda murume akati funge asi ndichigona kubata mari iyoyo hatichagona kuibata asi nepiece of a lady uyu ndobvaita ausheni unoitira zvikada kuti iye zvakupa kuti ndokuvanga ndobva kwakuba tokuti kwataita kudai pamusoro imambo makuputa papodhi amuri kubvunza vakuru taandida kuti uyu akatsanangure zvinhu yazonzikane daro kuti pakasungwa munhu nekukumbirwa kwemari uyu ndiye akatanga kukumbirwa mari munhu asungwa here kana kuti vakanga vataurana mari munhu ari kujeri akauya kuzomukumbira mari kuti vakanga vazivana naElvis paui Elvis ari mujeri vanga akauya kuwangu neuyu Elvis ari mujeri pamusoro imambo
ndofunga pandataura ndambopa chikumbiro chekuti ndauya nemadzimai angu kana mukanditendera kuti ndimbowapa mukana vambotaurawo chipisa imshuwa ndofunga vanokwanisa kuwanza mubvunzo wamapindura inokasika. Alright, it's okay. Ndine madhesi angu andicharememba asi muna 2015 ndanga ndauya magwishi pane munhu wandada kuona anozi mai Mataneri. Tiri murodhi kuenda kumba mai Mataneri ndopandakasangana namai vaElvis Kwisha vakaisa pfubadzi ravo pafudza ndasati mbavazivawo ndopavati mhoresa ndiri mushamba rangu wandanga ndinaye zvikanzi vasikana muti unodaisoka munhu ukaita nhamo chero imbwa chaudodini unotoiudza ndikati ko chii zvikanzi inini ndiri mwana wangu akasungwa asi parudiwa mari yekuti abudini abude mujeri ndakatoshandiswa kuti kosaka isusu topinda pabhozi asati sei singavazive zvikanzi please ndikumbemesei mutibatsire mbwa chima chimanaaa ndikati hohora iti ndopa ndakabva ndazoti saka zvinozofamba sei zvikanzi aiwa ini ndibatsirei kana tichinge mandibatsira mwana wangu akauya todini tinokudzorerai kana achinge adzoka mukomana ibva kujeri ndikaenda kumba ndikandana nemurume wangu vana vakanaka mangwana acho ndobva tadzoka kwagweshi bosifona pa ndakanga ndavasira mai vayo vakabva totifonera mangwana namakuseni kuti mwana wangu mazodini ndikati aiwa todini tinosvika chokwadi takabva tadzoka kumba kwavo tasvika kumba kwavo ndobva takatosvika ate makuseniseni ndobva mai vatotitambira pai pai ndobva tatsanga kati awo ndiye chii murume wangu chisimatsanga chaakaita zvikanzi ahorit mwanangu ini ndibatsirei mwana wangu kana achinge auya todini tinoona zvikuru zvekukubatsirai zvekudzosera mari yenyu alright ndobva tavapachi tisati tapa mari yachona iyoyo ndopa vakatuma mwana mukomana mukuru waElvis anozini zvikanzi enoshedza baba wako vauye kuno kuti ana bamudiki vacho ndopa vakanoshedza one wematwins achona iwawako atoshedzwa nani namai Gwesha vatuma mwana mukuru wavo auya one matwins andisati anozanisa rake pamasta vakomana vavo auya ndopa vakabva mupira nyaya iyi mukomana akati amai ina handiri kukunyeperai handikwanisa kupinda munawidzi nechikonzero chekuti mangwana zviro zvese zvozonetsa takunzi makuti ndaandiripo ini zvinonetsa amai vacho vakachema vakati mwanangu ukadari mukoma kwafira pai anofira mujeri ndobva umwe wachona ati ndikwanisa kuita nyaya iyi ndiri ndega ndovakabva ati iwewe heni chienda anoshedza chi mumwe wachona mumwe mukomana ndobva anoshedza mukomana uyo akabva auya akafotora semuromba wangu ati nemumwe wake achiti amai nyaya idzi dzinozonetsa mangwana isa hatikwanisa kumirira chi panyaya idzi amai akati mwanangu ndiri kukumbira ndobva wazoshedza mumwe mukomana munhine waElvis akaimana gumbusa ndichizoanganizani akabva shedza ipapo ndobva auya kudaro amai avo ndobva tawirirana nawo ndobva tavapa chi mari iyai after 2 days ndinokuziva makapa mari yanga 700 amai ava ndibvunzo sei mashombiya amai vataura chichemo chavo makachigamuchira ipapo kuti muda kuvabatsira ndatoka chitodzava kati kuti uyu wazoguma unovaziva ndandivaziva choti mai aka vangoninzira mendandangozva ngobatika nenyaya vatise nenyaya yavataura ndopakati anoorenti saka pa 2 days tapa mari yayi ndopakadzoka Elvis auya ndobva vatifonera tikauya kumba kwavo tauya kumba kwavo amai vakataura kuti ndochi ndiye munhu wachona uyu Elvis ndopakati tikwatavamenya yese ndakaiudzwa asi ndangu handiri kunyeperai muri kuona pana pachivanzi pana hukucha yapana saka kuti ndikanyepo ndikwanisa kudzira $700 ka handikwanise zvandingakwanise kuita kukupai nzvimbo yekugara ndobva tati alright ndobva tatobva kumba kwavo tina mai vaElvis naElvis wachona tichidzika kuenda kupi munda kwachona kwanga achitokupai nzvimbo yekugara mudhundu wachemo mamsina imba asi mamune structure yainzangakavako ndeyainzangakavako masuku chichichi hapasina naimba advaisagare papasina munhu ndobva tapiwa chi nzvimbo yeyo vakati mogara apa hazvakanaka zvadii alright atokupedza nguva ndobva tatova tikatovakisa kicheni yedu tikatochera mugodhi wemvura negomba retoileti ndopakazoyana baba vachona vamwe vainzi vakangouya vachiti zvini aiwa hazviite nekuti mukomana yakambotirwisa kumashure kwasina kuti tishaya pasina tote nzvimbo I think vapindura kuti zvakambofamba sei kuti muri kuona nyeri panapa mubvunzo uri kuya kuti munhu amaona nhasi first time imangobva choo zvenyu kuendawo imi makabvuma kuparadzana $700 yekubatsira
amaya $700 kana nemibaba akanake kurisa $700 yemunhu amasangana naye nhasi anotora nekesi yerep. It becomes doubtful kuti it was a genuine thing yakadanga nekuningira. Yes. Pamusoro imama me panogona kepapotseke pakutaura regai nditi the incentive handiti yekuzobatsira these people mambo avo vanga vari desperate. But makanga maziva rini amai avari kupinda magweshe kekutanga ichokwadi. Right, amai ava maigweshe tatisingazivi ndochokwadi, but maizivani wataiziva kuti mai matani vandinoti sisi vanogara musembhuku imomo. Ndo kwaienda madzimai angu ikoko. So the offer yavakapa I think ndofunga ndo yakazoti drive vakaofa vakati tine piece of land yatinokwanisa kuzokupa. Chizosoka makadaro magona kutaura manje. Vakati kana mukabatsira mwana wangu anditika tine piece of land yatinokwanisa kukupai. And ininiwo apparently that time ndandine nyaya dzangu dzandanga ndinadzo ndaitotsvaga pekugara. Saka pakaita coincidence yekuti ndikutsvaga pekugara handitika ndobva pamuka this case handi mazvona. Saka kubatsirana kwatakaita it was mutual, yanga iri mutual agreement. And munogona kushamisika kuti kosei zvakaitika zvinhu zvacho hazvina kutora madhezi akawanda tichoda kuti zviitike, but munongoziva nyaya dzeland. Imimo maitsvagawo ndibva kwaita opportunity yakadaro ipapo mama panzvenga pabvudza adada ku5 kuti bumbu. Now maita izvozvezvo maipuwa incentive yekuti tinogona kuzokompenseta chi neni uyu abuda mujeri zvaita zvakanaka izvozvo. Now imapuwa land uyu akakuudzai kuti nzvimbo ndeyangu iyi. Right. Elvis uyu. Right. Elvis because takada kutanga kunyatsonzwisisa takatongodhiga information before tisati taita zvatakaita, but iye Elvis akataura nemuromo wake achiti nyaya yeland iyi because takabvunza kuti kweiwo pauri kutipa pakambovakwa nani pamusoro apo because dhundu riroroka kumusoro kwangu kwakavakwa structure but yange isina yekupera. Uyu anga asati ambovaka musha wake waari kutaura pamba asina kumbovakwa chinhu. It was only myself need that structure ngeni. So ndo pakazoti no panapa pakambovakwa namasuku, but masuku kuti ake anga atengeserwa nzvimbo ndokuti it was a very big piece of land yakatengeserwa masuku ameno zvaida kutoita ipapo. Saka na Elvis senyaya dzamungotonga muno mudzenhaka idzi akazorwisa nana baba kuti awine that piece of land senhaka yemhuri. Saka iye akati ndeyangu. Saka na iye nekuda kuti aiti ndine ma-court papers, court papers akawina iyayo payakaenda ikanositwa kukoti. Saka nana baba vacho vaita sekuti havasisina control. Okay, izvo zvazvabanza. Kuti mimi Manzi na Elvis inzvimbo yangu. Anditi. All right. Ndibva mabhadhara. Makazorisiva. Inzvimbo yangu. Ko uyu azoyapa kuti kudii ari kuti ndeyangu uyu manje from Elvis side. Elvis ari kuti iye nekuti paakatotipa ipapo takati tomboofa tikati aiwa Elvis chingotipa pesa akati no hazviite ndikupei pesa because ndine vaningi navamwe vandinawo vanozodawo pekuita sei pekugara. Ndikati anoitsokepo watipa ipapo then that's fine. Uyu ndo paakazouyawo later. So adimai ndo paakazouyawo later akavaka kumusoro kwanandapiwa ini. Asi izvezvi ane mamwe mastatements ouya aakutaura manje ari kuti aiyono nzvimbo iyoyo yese ndeyangu. Saka naini handichatozivi manje kuti zviri kubva papi. Nemukoma maaffidavit ndanongofotokopi here yongo haana stamp here. Hapana stamp. Ichokwadi. Saka imimi mokungwara-ngwara mokonyorerwa pasi muti motoenda. Ipapo panogona kunge pakapotseka admit ichokwadi. Imimi makadzidza imi affidavit harina kana stamp irorodza zvakaitwa pamberi paCommissioner of Oath. Hapana.
ende uye imi sekuziva kwenyu makanga muchiziva kuti ndiri kupiwa nzvimbo iyi sekubhadharwa kudzoserwa mari yangu. Apa hapana kunyorwa manje chikonzero chamuri kupirwa land. Saka imimi nekufunda kwamukaita mungadai mangatoti kuingona musi kunyora wani panapa kuti muri kutondibhadhara inini kubatsira kwandikakuitai. Sei pasina kunyorwa apa? Imimi mungadai makatozvibvunza kaizvozvo. Yasi makangorega zvakadai. Ya pamuambo wangu ndiri kutambira ndogona kuti ndakapapodza. Asi ndofunga nyaya yehombe yange iripo, yange iri nyaya yekuti izvo zvikutaura izvo nekuti minda itengeswa tagara tiziya kubvira kudhara. Ndonga ndonyaya yehombe. Saka yange tsamba yange ichingori yehuchapupu hwokuti ndakazopiwa pekugara. Zvemacircumstance unfortunately hatina sokwanisa iri kuzvinyora. Manje unai payasvika manje. Vanhu vakasaina vakafakaza panapa ndevapi ava manje? Vanhu kama Hupi na Elvis. Right. Pavanhu vakafakaza apa. Pane ma-twins 2, Mike na God. Nani? Na Godfrey. Yes. Gweshe. Ndana Gweshe baba. Kozoita pana Doreen Chinete. Doreen Chinete ishamwari yedu. Anogara Magweshe futi momba. Asi panguva iyo taigara tese kuGlendale. Alright, okay. Vakomana vaviri pamusoro apa na Rudo Gweshe. Vanhu kama Hupi na Elvis. Tingavati vanini. Uyo Rudo Gweshe ndimai vaElvis. Okay, right, zvanaka. Mike twins avo. Ndoti pamwe vaningi navaElvis. Ndamai vachira ndo vakatuma mwana waElvis vachimutendeshedza nababa wavo. Zviraota ngari vaningi navaElvis. Sabhuku. Ichokwadi here kuti Elvis akambosungwa. All right. Kuzvino manje zvamuka iwo zvawakanopiwa nzvimbo isiriyo ine muridzi wayo wakatombomiswa nemuridzi wenzvimbo uchaita se? Elvis musi waazodzika nesu kumunda atoratidza kuti apa ndo panokwanisa kunge muchigara. Akanga aine mapepa akanga ainawo. Akatodhindwa mudhindo weHigh Court. Waitaura achiti mapepa aya nzvimbo yese inoyi ndeyani? Ndeyangu. Mai vacho vakanga varipo vakatipupura vati zvechokwadi nemunini wake mumwe wacho kanzvisaka handizvizvero mastafu anogara padhundu riri pasaidi nepatakapirwa isusu. Vese vanga varipo vakataura zvechokwadi nzvimbo ndeyake mapepa acho akanga ainawo. High Court inoziva nzvimbo dzekunongoma reserve. Mama verenge mavikuti. Asi ngotize zvekuti handizivi kuti vakanga vatanga sei kuti vanga vachingisana nyaya dzenzvimbo iyoyo kuti vanga vaya kumadzimambo here vakazoguma vagoiko kuti pahandizivi zvangu. Asi mapepa iwapo patangomaona kuti angoti sezvo zvapupurwa. Alright, yes. Samdori mambo ndibatsiri panyaya yekunisana. Ava pakutovarutaura kuti uyu anga asati avaka. Vakaona pane zvivakwa zvanga zviripo. Vangadai vakaita kwese nekuti uyu munhu akambopunziswapo. Akapunziswa sei? Munhu ari kubhadharwa mari andiri kutora haisi nyaya here yekuti irizini yekungoti ari pamahwanye kujeri anoda kutora mari panhu pasi pari. Tu ava vazobva kujeri Elvis acho uye ati varatidza kuti ndimainde iyi uyu anga avaka manje. Vakadii kubva vachiti hatitsvage uyu munext door wangu akavaka azovaka sei apa inini tiri pano tionesane mukani tiri vari. Tobva angadai vakabata chokwanika nekuti iya vari kutaura iyi minda yaaseri vedu isusu inhaka yedu inini ndinotedzera naElvis mumba maaseri vedu vanonzi awedura kana tichitaura izvozvo zvatitaura zvakutaura iyeyo vapana matwinzi vavo ndevekuimwe imba yasekuru vedu imwe imba havasi mumba medu. Mumba medu ndinotedza naElvis watanga rujeni. Handina kuti ndanzwa sei inini kunzi pari kubhitwa muta uri kubhadhariswa kubuda kwaElvis. Mari dzakaenzwa tese mombe dzaibuda dziri kubva uyu ari kuBotswana. Mombe dzake achitengesa mombe udzai mombe kuno mari yakapedzera kutobhadhara akanobhadhara kumukwasha. Chiuyai kuti ive yava vari kutaura kuti vakabhadhara mari vachibudisa Elvis.
argument yavo yakaita kubata vachibudiseni abhazi vati anova pamunda kakati kuti pari argument yavo yavari kutaura vakatengesana vakapanana mari naElvis vakabva vangopanana vachiti tikumbati vakabva vazochinja vakuti ataniti pamunda ganani vaisaina pabepa racho ava kana vaidedzerwa mumwe munhu aibva kune imwe nyika kwavaingoenda vachimodzi dedzai ndingi avo dedzai ndingi avo vasina kubvunza ko uya ari mudhunduru nekuti haisi kunzi rimwe dhunduru kuseri rimwe kuseri ai one dhunduru nedhunduru pambera vaipiwa state ndopavaifana kubvunza ipapo kouya ndiani pamusoro mambo wangu patakaridzwa pekugara naElvis pakanga pasina imba adhimai akasavaka panga pane mastructures akavakwa masuku akapwanywa chero nhasi atozvitori kuti mastructures izvozvozvo akaziva kula pasaidi pacho okay fine kozvamukazonawo yavaka makabvunza muzo kuti chi kwakavaka uyu kwanga kusina ineso patakagumira isusu kwanga kutori uko uyu ari kusaidi uko okay takatobvunzapakazidzoka pachona pechi2 handika Elvis akuti aiwa imi vanhu vakagarire chirevheni mai vake vakati kwemi makagarirei uyandini uya muvake taendapo iye Elvis mukadzi uyu adhimaya mudzimai wake akanga ari kukumba pacho Elvis akatoshedza akati mainini mainini hepano mainoemva vauya titori namai vake Elvis tatobva kumba kwasabu sabu vachiti kana nyenye yakadasa yakadini yakajeka ivo Elvis pedzera nechi nevanhu ivo enoti ane munin'ina wako mudini muvake vavake zvavo ndo vatatoenda vakashedzwa mudzimai wake uya akanga asipo Elvis akatora akati mainini anakanake vaivaya nekurimbusa mujeri vaya ndomamuromo kana nhasi kana danga aripo ndomuromo waitotaura nekurimbusa mujeri vaivaya vauya nzvimbo pamakati mabhinza pamainini makapinda munda mani munda mavo ndibva vatotavaya vakati nakupa banguru asi izvo zvinombondirega dini tikatakohwa mozoita zvenyu tikati aiwa isu hapana kwatikumhanyira kohwa izvi zvenyu zvenyu asi mozo muganhu uri pabhuri apa ndikatotodyara mufarinya pamuganhu pachine papo mudzimai wachira atori paElvis ari kubai vake vari alright zvakanaka Sabuk munda ndewani munda ndochikonzero ndauya munomu ndangotera kuti ndishikonzero kuti nyaya yevana yekutongwa sei munda uyu handiti munoona zvaitika minda iyi kubvira apa ndosvika minda yasekuru vava zvaita minda yasekuru vavo vana vavo vakaitawo minda imomo asekuru havaisina vana vasekuru ndiwe vavava manja vana vababa kwandiri vana vakaitawo minda yavo imomo kuti ndizozva kuti uyu anoperera apa uyu anoperera apa handizvizivi chikonzero chiri chokuti handisini ndakanga ndiripo zvekare handiti ndatsanangura muno kuti ndazovapo inini iye Elvis ndiye mukomo uyu namai ndo vakauya Elvis mukoma wako iwe chaiye ubarwa pamwe chete ndofezwe nemubabenyu saka Elvis akapa ava munda iwe according to Elvis akapa ava munda iwe adhimai handisizo kuti paagreement yavo ndizvo here zvavakataura nasi inini handina kupiwa that information yekunzi munda uyu wakapiwa vanhu ivo vachitova chavo vanobvura ngatibhoisa pasaida wanzoka mumwoyo mako imbobvisa pasaida toda kunangana newe naElvis handitika Elvis akabudiswa nani mujeri Elvis inini ndaitotumira mari kuBotswana mombe dzangu dzakatopera ndichitotengesera munhu iyeye kutoti atonobuda kutonomutora kuti ndakatozobva ino kuBotswana kumari yatopera ndatoona kuti handisina chinhu zvinhu zvese ndasina ndoba ndatodzoka futi ndikatozoti no vanhu vamwe vari kutumwa vachienda ukapa ndo vari kutongodya mari tiregedzai ndidzogainini ndobva taita chinhu zvedu tega ndobva tanotsvanga ndibva munhu auya vakadzoka imbomira iye Elvis haana kumbotaura ndezvenyaya nhingi yekuti ndine vamwe vanhu vari parutivi vanga vachibvisawo mari
Elvis kana amai vako iwe? That information avana. Saka munda uyu wati kutaura nezvawo iwe na Elvis munoshayana sei? Minda ya sekuru vedu zvayakaita ingori pazvimbo vana. Saka ana baba vakatengesa minda. Yes. Isu ndobva tazofambira minda kwete Elvis. But kwaikoti amugorwita muri 10 munoona user zita remunhu 1 anenge ari representative. That's why vachiti Elvis. But tese 8 tave tiripo. Even village yakatobatsira zvakanyanyisa kutodarika mashandiro atakaita kuti tirifande minda iyoyo. Kuti minda idzoke. Minda ndobva yadzoka. Minda iyo ndobva yadzoka. Good. Ndobva isusu kana paitopiwa minda nana. Saka takatonga ati wane minda because imimi takabatsira kuwa minda iyo. Saka imimi imba yenyu imimi muri pafamily penyu. Share ipa minda iyo ani muri kuona. Sama makashare nayo. Saka takatoshare. Indiri mudhundu rangu ya saka dhundu rako ndo razogarwa nevava mangu ini ndomba mazi magarwa nevava. Okay. Ini manzwisira ndinoita nyaya maybe uyu adhima yako anosakasa nyaya because Elvis kubva zvatakambudisa mujeri akazosunga futi kamuke chitu. Saka maybe pamwe ndio paakuzitaurawo kuti ndakazombudisa mujeri ndikadini. Asi patakapa mari isusu Elvis ari 2 days akabva adzoka tikatofonerwa ende munhu akatofona pafona paaitori Elvis achisafonera mai vake akati avedo ndikumbirisa imuye kuno ndine akasunga ka 2 isusu tamubudisa tikatakazosunga kuti imi yenyu yamukabhadhara yanga iri nyaya iyi inini kuti akasungirwa nyaya iyi handizive zvangu ndinganonyepa pa handizoziva kuti nyaya yanga akasungirwa yeye yanga nyaya iyi asi ndaingozoziva kuti mati vakati mwana wangu ari kumapirisa ende hapana wakwasa ndibatsira paokama varume nyaya iri panapa kapo ndiye kudai makatambwa chete anzwa makaisa mari muhomwe inobvinza nekuti mazita ari panapa nezvakanyorwa panapa zvokupa munhu munda iye asiri sabhuku Elvis haasi sabhuku haapemburushi munhu haana mvumo yekupa munhu chi munda saka makatamba naconman vari vachitsotsi uyo akasenzesa simba rekuti munda ndewedu semhuri Elvis haasi ndiye sabhuku anogova chi munda ngachipindingira pekupedzisira vakakontribhuta itizwe pekupedzisira tichi handisaziva kuti zvazikana baba zvingatadzozikana kuti mukatashika panyaya ndeyekuti amai ava inizimboongorora pane pabotitengesa musoro panokuti chakapa kuti mari chii vambopatenderera imba pandakati domubvunzo vasakamunzira munhu godzi mari iyi usina kudya akabva pajeka asi chinhu chihombe pamataura kuti vakaisa mari pagumbo reugwa nokuti munda chaiwo hautengeswe semotokari emunongoti yanotinesa kwaunoda vaifanira kuvherifa nyange vaiuya kuhamai vamai matanhira vaifanira kwakuridza kuna sabhu vononzwisisa ngoenziwa kwemu Joseph sezvo zvapano ivo vakangonzwisisa kuti munhu ari kuchema musodzi kana anoba anochema musodzi vaibva vakunzwa kuti munhu ari kuburiswa vabva vabudisa mari yavo vabva vasainira nevana vaomba mani mavo saka sekutaurika kwokuramba kuchiitika nemutemo pakangooma mambo hati patendero nokuti mhuri iye hanzine mainterest pakutengeswa kwezvinhu ndoyadzoka saka pano pangooma ndomaona zvakanaka nyaya yekuti wakapaza chi musha wangu handiti
uyati handina kupaza handitombozivo ndayanziva ndikubotswana sei mune chipimo chekuti ndiye akapaza patakaenda kumba kwavanhu tika panga pana Elvis naamai vake akatopupura Elvis vese naamai vake vakati zvechokwadi mukomana akatora zvinhu zvenyu zvanga zvipa pastand venyu akatovaka pamba pake pana ndopaakugara nhasi andika madhoframe wani mawindoframe nezvidhina zvacho amai vake naElvis vakanga vachitopupura vakati izvezvi mukomana hapo ari kubotswana asi akatotaura akati pandinodzoka kana vachinge zenge vauya vada kuenda mberi dini nekuvaka ndinovadzorera zvinhu zvavo tikati aiwa hapana chakashata chitorumba masabhuku amai vake naElvis vachira murume uyu masabhuku munoziva here nyaya yekutaurwa yakataurika okay asi inini handikoni kuti ndivapupurire ivo varipo vari vapenzi vangadai vanga vari mumwe vachipindura vega okay vakauya alright muswa yako iyo wauri kupomberawo ndekuti wakaputsa musha wangu ndorutaura endi ndiwarutaura nzi sabhuku vari kuti pamwe chete nani namai vamwe vaya vanopupura kuti zvechokwadi uyu ndiye akaputsa musha wangu akanosenza material kuvaka gazebo pamusoro emama I think nyaya yangu handiti maybe the way asi ndofunga ndaedza nepandogona kuipresenta semapresentero andaita because vanhu vari kufanira kupa uchapu Elvis namai vacho ndatotanga kutoita suspect kuti why are sei vasipo nhasi because muri kuona nyaya dzikungotendera kuti Elvis amai vake handiti ende iye wachona ari kuti ane mashoko ataura ekuti ndakati enda unotora vanhu wakaita nawo madhiri kana mamuzwa achitaura nyaya yekuti enda unotora vanhu wamakaita nawo madhiri uyu angasipo handiti munhu anga aripo ndimai vacho ndo vanga varipo yes ndivo vatakatambidza mari yakapiwa kuna mai vake uyu ndo vatakapa aiwa ndakatovasuma kuti ndakatovasuma kuno kudai but havana kuwe ende handizive reason sei vasina kuwe ende iye manjeka atone defense line yekuti vanhu vava vapo nhasi ende zvese ari kuvarambira kuzvona pakazocherwa makomba etelezi chitu aya admire akanga akamira ndika akatira akati muno magoshe takajera mari dzevanhu imimi kana takajera masuko mimi munei akanyatsodzitaura uyu akanyatsodzitaura asina imimi kana mama pazirwa zvinhu zvakadaro imba cheche yapasi hapasisina maona mamuchora mamabricks muchiendaokutanga handiti pakazodzoka futi last year handika vakatotifonera Elvis akatotifonera handitika ndobhatauya isusu ndopakatara akataurwa zikuru kwemimi makamirira kuti sei kuvaka ndikatobvunza ini tiri pamasabhuka ndakati nhai sekuru Elvis ndiri kuda zori kunyaya iyeye yakambonetsa kumashuri papana napabonyu makazoigadzirisa here amai vakati hapana problem takataura navatananapabo wacho baba wake Elvis takazoona zvakanaka wekupedzisa tivhare musangano yes ava vanhu vakatora nguva tirwisana navo ndanababa vakufa uye asipa kubotswana zvino pamwe pakutopunzwa kwemba vachene ndivarivo vakatopunzwa noti vaitoti avo pavake ipapo vachitonetsana inoti vakatoteka panzvimbo yavaitosati ine makakatana manzvimbo iyi vachitogarwa dati nemadzibaba vake umu vachipikisana nevava kuti havaisese pavakwe pamba ipapo vaitopikisana kutopikisana nevanhu vachienera madzibaba yasipo imba iyo yavataura vekutanga tikavabvunza nhasi kuti imba yavo vasati vapedza vachivaka vanoziva kuti yakambobvunzwa vekutanga right saka zvandiri kuona panapa makadirecta Simon kusiriko navati ndikuona kuti makadirecta Simon kusiriko pamusoro emambo handiziva hangu maybe munogona kunge muri right pamatauriro enyu asi nyaya iyi adhimaya hapana painomusiya adhimaya atorino because kana tisatamboenda kurefu
ko madhoo frame mawidow frame zvaaitora nemadhini aizvitora pai because kana panga pane structure aizvitora pai adhimai ari kuti ndakavaka zveshuva-shuva here nemaningi anogona kutanga kutozviramba asi bhudhi vake Elvis namai vake vanopupura saka ndamboda kubvunza pekutanga kuti nhaidavasipo sorry nyaya ngaimbomiswa tiunze mawitnesses ari kutaurwa Elvis amai vaElvis na anozani vatatu kavanhu vamuri kutaura nevamwe vafakazi vari relevant vauye vatifakazire next vafakazi vacho vese vauye muno alright munext court date patenge kusangana panapa munotaurwa nzi ndirini vafakazi venyu vacho vauye pano narudo gweshe ndikozoita